mbeze mandawa ndim kashoti tawanda changamire hana kuya nemusoro nyari panapa kana kadara yekudana changamire nyari pamberi penyu nyaya ndekudanana nemukadzi wangu ndoda kuti pane mombe nanhatu 6 ane mbodza ko chitupa nemari yadara Itauro zvaka famba sei wakawanikidza sei? Ansora ichaga mbere makurota. Chenero zvekuti muti dingo kada kada changwa. Ndango chekutanga ndanishanda kuti yanozvidevedza iwani kwa kupa makoni west. Ichaga mudaro ndaiuro nani mukomana umwe aishanda pa pahusi pa pa apa padenga anoti 60,000 ndiwe kumusha mukomana iye saka ndaitwo panopinda marusape tichingoonana tichipinda marusape tichionana tichishamwaridza mukomana anosvika pekuti a shamwari mupenyu hutaunu hwandiremera ndakufunga kuti ndiende kumusha kubva ndine zvitengeswa zvandinazvo ndikatiorait nechii iye anoti no ndine firiji nemubhedha kati a mubhedha handingakwanisi but firiji imari yezvikanzi firiji yangu shamwari ndoda $250 that's 250 handiraikwanisi chibvisa ne 50 iite $200 but pari zvinhu ndezvinhu ndechii ndine $100 tikasvika pakubirirana ndobva ndatimwe balanci ndozopedzisa then zvadaro mukomana ndakamupa mari yake iya ndobva aenda kumusha achibva ashandisa zvaaida kushandisa pabhalanci yange yasara ndobva ndaapa sezvo ndandisagari ikoko ndakapa mukoma mukoma mutsitsirawo mari iko ndai mukomana anonzi 7,000 vadoiva ari panapa mukoma wacho zvino mukoma ava zvakandishamisa kuti havana kusvisawo mari yanenguva kusvika vazosvika pakunetsana nemukomana anonzi 7,000 saka zvadaro ndakati no tirigai kunetsana sevanhu vagarisani kana mari yakashandiswa nemukoma wangu havana zvokuita imimi chitora nai muende kune mudzimai pavanogara mudzimai padhuze namukoma kana masvika ipapapo da kutaura nai bhikozi ndaanambotsvaya foni yake yanga isipita saka zvadaro vakatorana vatorana vachingonosvika mumba imomo ndozva mukoma vaakutofona pa iwe mudzimai wekutamubata aine chikomba chirimomunayo taunda kashoti taunda kashoti upi tezvara wedu ava vari panexdoor vanozi taunda kashoti ava ndovatabata vaine vatori muno izvozvo kutaura kuno vari magubensi zviri kufamba sei tavabata vari muno ndobva ndafona paya paya ko tezvara enda uchiisha maakuita sori sori mukwasha ndangopinda muno uchida kusenda music uchida kuita sei sei ndiregerero chichi aiwa nyaya yakadai sova murizova kuti mavakafiwa nekuti tete wangu wakabva wakushaika haipana nguva yakareba taatakatomira tiite zvichenura saka midzi yose munhu ane zita rasekuru ndinda ndakapuwa tichengeta pakuzvozvozi dzimwe hama ndova tizokubva midziyo yatete hamusikona hero matondivhiringawo nemidziyo yatakachengetedza yemufi chenura hatisati tatoita tinova tisusu tinge tichiita chenura chitagova midziyo iyi zvino hamusikona zvamaita matikanganisa weri maita sei naite zvaka sori sori mukwasha sori sori mukwasha ndopa ndakati aiwa chibatai mukomana kuitira kuti pangoedza kuti zvakaitika usiku tibve tatonanga naye kwaishi zvino ndakazoshamawo ndaudzwa mukoma wangu munhu yauya taatakamuchengetedza but abva atotiza achiita sei sei so pazvangu dani ndakati no mafoni yemudzimai ndaibva yatobatwa kuzoitira umbo kana taakuenda kumatari nenyaya yake yacho foni ngaibatwa kutira evidence inotikwanira kusvika vakanobata evidence iyaya vakanobatawo nezvimwe zvavakabata zvaangainazvo zvichange zvitsanangurwa nayo mukoma kana manditendera tinoda kuti tovapo mukana vatsanangure mukoma wacho kubata kwavakaita iye mukoma uyako padhuze kamusorei changana makorokota ini ndini mukoma wemukomana uyu sekuri vakwari ndizvo zvakaita vakatengesana fridge ndakapiwa mari asi mari ndakaishandisa ichitinokwanisa kurika kuiandiesa kuita kuharani zvine chiti mari inokwanisa kuwana mari nokasika saka kuda mudzi wechikwereti panga akubvisa mari anoane 7,000 akuda mari yayo ndasa ndaane mari ndandikuda kuedza kuti chiti pandinongouya maemekuta nekuta ekuti ndatenga zvinhu zvangu zvinomba zvinova masola nemafridge nezvimwe zvendaita kuisa mumba mari ndakangowedzerawo pachikamu chindaita chiti ndikaendesa kutengesa fridge yangu ndichidhola saka ndokuya kwandiri achiti hanzi mari iwo akapirwa mari ndaifushwa mari ndakapirwa saka munin'a paakafona akatienda kuna maini then ndinotaura navo mudyisani kuti oone kuti vanokupa mari here pandakaenda navo pandakasvika ndakatosvika ipo pamba pacho
Maria,
Saka tari wana rupe daga ndupa kwa zoezi zawa amadzai ndupa zaka wewe amadzai daga shika usiku ndupa zaka wewe daga chichaji meno amaya chuo puti zakari ya iyo anuwa mpumu iyo anuwa mpumu ndisa puti zakari ndupa wanu shika ndupa wanu kunga kuchichaji tiga saka cha ndupa zaidi saka ndupa daga ndupa na nyaya kada inga chichi mangua na kusini tuenda pata tu katizo tu mtoto hati zaidi chichi mai chapa chichi mai chapa mshamba mungwash taka garabda. Kangoti chairman yako baadhi ni kama sasa chairman na sabu na secretary ongo kwa ndamu taka garamu darwa usiku kangu garamba iyo kama vongo ita jeshi kuti atalunga tata tu ni tata tu mafani kuvongo tu sheru kuvongo chamba watu kuvongo tata watu budo watu kwa hindi limoe kwa vongo ina ndi darip kwa vongo nda shaya phone yam shaya phone yam kwa hindi kwa hindi na nusu kwa phone yam na kwa hiyo kwa hiyo na tatu ni tarura juu kwa hiyo phone yam tupa kwa phone apo ndukisha ifoni yangu yende ndo kana kuti kana nenda kuti sabu kumba kwangu nenda kuti ndo nenda kuti maka gara kuna muna mwa munda mwa bata kuti kuti ari kuti samba atwe pasi na chingwa chidi chidi ai nda kuda ndo kana kuti kuna mwa tisira wangu aku waka wa aku ah imini mita ya kuno itudamu mwe maure mwe mwe idua itudamu mwe idua mbata imati mbata mwe ari kuti muda maure mwe kati ya watu la yangu chizi sumunda tabata kanzai wa maure mwe itudamu mwe kada yawa isinyaka takamo taura yamu chambara nyumusha kongo wakweza wakabaina ku police ndo boshwa ndo boti munanga batwa yawa nwandi ora yamu police ndo baina taiwa imimi musatsaganya pane mwenye musawiri kidze mwenye pane mwenye yamuti munaura kana muna singa aura yawa rigai dai isu ma police ndo basare imimi nye ndo ndo kasanya yiba iti nye ma kutsaga ma kuda kutsaga nye pane mwenye yenye ndo ati sinyora dokeza sikuvura doke tibise yakada ndo bakwatu bakuna sibera wala garaka mbuya mtambo ti bisa kabla mtu atanyara ndoka taka kutaka kwa nyaye ndoka nisa kuda kwashi ndoka shika kwashi kwashan kanin kanin mimi mnonza ni mkwa mazere indro nzima mbiti shupai shupai eh ndio kwa mwa mbiti shupai ndinwa mkuma uyu mkuma na kwashi ora tawe ndinwa mkuma ndoka taka zindisa nyaye kwashi ka kwashi sadenza kunyaye kwashi iyo ndoka anoti ndopo anoti ah aina kwa inienda nyenye mukutare zvai hapana kwa inokuenda tinotipe tsikatsika aina kwa inokuenda apa wangu ati zawaenda ndopa tenda kuna ishi toti ishi ndonya yedu mamire yakaita ndopo anoti ah ishi ishi iyo wachona ishi wani wanita mukwasha ndati tizvara here na washi wachita ati tizvawe saka tika mushona tizva tungoti ah nyenye gaiti kuti kwaina kwa inienda saka poka ndo na ishi wacho ishi wakasvo chia udzo ishi wakataiwa inini nyimudari mangu anditongi nyaya yakadaro ndotonga nyaya justice ndoti ungada kuti nditsike tsike nyaya muno makazara nhoya madzamu dzisi handira matongera ndine nyaya ini ndotonga nyaya justice ungada makatadza ukaibuda mutaure kudare ungaswe nyaya ndichipada ndikugadzirise zvamo kuti ndiite choko mumwezi ini handitendi kuti ndiite mumwe kudare saka ndoba ndakazoenda kudare kwaishi vatapiwa madzidzi takaenda kudare ndokusvika kudare awana kuya kudare isho vakataiwa sati miri kunyora nyaya kunyora nyaya nyaya pinza bahkan sore itu saya tak pas tak kucing yang ini bukan karena aku di mana aku yang bersekolah tu nyai mami lah kata awal mati je sekarang angkut je sekarang tu pada kau ni lah muka tuang gini ada kau lain ia saja sekarang dia ada banyak jual yang gor bawa orang gor tuan dah aku kucing aku punya nanti sekarang cerita saya sih aku tu pada kau ni lah aku pun cakap dia masa tu aku pun cakap dia ni kau orang mana kau itu pun di mana aku kucing itu pun pasalnya aku tidak aku tinggal tu dia nak beli ini bukan ada problem ini kaya aku ketika aku membawa aku ada susu kau membawa aku karena aku mana ada kafa iya aku membawa aku sih urus sepeda baik iya lu dia iya kita uri jangan zita mar nama sekolah ni an muda ni mar nama sekolah ni marina muda ni muda aku cuma di ada un jengkal dari Erika azuenda nini na uruzo mbaka nini mwoswa nyingu wa kutu uzuenda kwa kawo mwakaba tikizu chokati wini ya mtazi ya kwa chokati maishira na chokati magara mchishira na kwa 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 pane wa nuda utore ili rajeka Sulit kan tidak
kufuma kauti financial line. Right, the party mapuna puna, a ripo, a right was. In the I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Obadara 4 dzekuripira mhosva yake 1 nemakuna kuna ne 1 yaanobhadhara yaidare kurara kuvhirikidza mereji yevanhu dzese pamwe dzoita 6 nemakosi mari Total yacho hauizi here? Total ipo. Imari total. Ane Mira oh, ne pone $25 25 to and 25 from right so I papa ko daga $60 a day dada $50 ya ana kuya mukomana atiza da kechitatu to kana ba kutiko ka doman chino toraishe chiana okuno tikawakwiza kuti bus kaswa kuno kubadara marino kwana iyo pane $20 yekuti ndaishanda kabadara chotora 420 kana dimwe mumbe kwada yema posi kana dimwe mumbe hana kuya kuti anga ari zai bando zunda imwe yekuendesa masamon kuti haona kuya tomba 1 week to pay but mo tsagatsaga kuti mumbe dzacho akatizisa kuenda kuti unokwanisa kuona information adi dzacho manje anoratidzisa kutengesa nedzimwe dzavo vachitira pane munhu anonzi Daniel Kashoti ndiyanga achitoachita nezi pamba achida kutorovaka toda kurova mai saka ndinyakuti ha vakomana akatitengesa mombe iye akatengesa dzati mombe Daniel Kashoti akuona kuti nyaya yacho yazi yapa mambo ndobvatinga motabike inovaya inayo pamba ndinemunin'ina wacho anonzi yeyo tinasvika tawanda iye ndikashoti akanga aine mombe mbiri atisingakanganisi nengoro yainayo pamba vanhu vachizoona mobvisa mari yekuendesa madefault judgment aisa pa 400 iyo pamakosta default judgment imari kuiendesa kuti tatongaotangoedera ipapo pai $60 omba 7 days to pay kana asina kubhadhara then tobva tazondotora zvinhu after 7 days tichitangira kuzivisai tisati taita matama